Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Musadai makumbo. Eh, vazuva vazuva tinobviwa aiwa tinotenda timatitsikawo nhasi Mitupo yedu yakamira sei kutangira pana baba? Mutupo. Okay. Tiri Soko Mureva. Soko Mureva. Ko imi? Ini ndiri Soko Mureva. Mberi. Murume wake. Mukadzi ava ndiani? Ndini. Ko imi muri pakati? Ndiri hanzvadzi yavo. Tinozvitenda. Tinotenda chose vatsananguriri Mhinduro makutanga kuita matare nasekuru mhinduro dzasekuru ihongu pane zvamunoziva pane zvamusingaziviwo munongoti kwete muchapiwa nguva nemukana wekuzotsanangura Uyezve hapana munhu anorambiswa kudaira. Hakuna anokwanisa kurega kudaira pane zvamunozivawo anokurumidza kuzviziva anodaira. Ndoti izvo aiwa. Hanzi nemuzukuru uya hari yangu yakanaka chaizvo. Aiwa yakasarudzwa nemwoyo unoda. Kwete yange yakakwashwa nazvomba iyi. Apa yava kumhanya mhanya kuya changamire. Chaiyo yanga yatisiya. Ah, yanga yafa. Makambotsika here mukati menzvimbo dzematare? Kana kumapostori ese matare. Ese matare. Hongu. Varume muti kurumidzei kudaira. Vanodaira here? Kana imi kuvadairira. Vadairirei. Eh, ndochitopangira imi munzwa. Mazvinzwa? Asi kunzwa vanonzwa zvavo. Eh, vanonzwa. Mumusha menyu imimi mune ushereketwa hurimo. Ushereketwa huri mukati memusha wenyu muri kuparara vanhu zvisinganzwisisiki. Uyezve hutenda mukati medzinza renyu hauperi. Uyezve chamunobata mukati memaoko chese chinoparara. Mukabata pfuma mukati memaoko kudai, panosimuka dambudziko rinoita kuti pfuma iyoyo ipere. Zvisiri zvamaa makaronga mukati mekurarama. Muri kuzvinzwa? Murume agere apa uyo mutenda. Mukati menyama dzake anorwara. Kurwara kwaanoita mwiri wese hapana paanoti papi. Kubva makumbo, musana, mabvi, muura macho, musoro, zvese. Ende pamwe pacho anoita semunhu aida kutaikiswa njere mukati mepfungwa dzake. Akatsikirirwa. Nhau payakatangira inhau yekuti murume uyu upenyu hwake hwaifamba remanake. Mazvinzwa? Raifamba rechinyi? Aine rugariko rwake rwakanaka. Achichengeta nevapenyu nenherera achichengeta. Muri kupanzwa? Asi kune vamwe vake vekuberekwa naye mudumbu rimwero vakazonzwa godo. Kwakuchimutumira zvinhu zvakasvikomukwatura. Uyu. Ndozvaakaitwa. Vakatumirwa zvikara. Zvikara munozviziva? Oh. Iye ndikubudisirei changu chandinacho. Handi havazivi chikara. Dai ndanga ndiinacho ndakuratidzai kuti chikara chii. Uyu munhu akatumirwa zvikwambo mazvinzwa ndokusvika ndokudzemugwa ndoda kuti mundinzwisise kuti urwere hwemurume uyu hauna kutanga hwega ndozvandikutaura ane zvinhu zvaakatumirwa ari pakati pemushando wekwake. Iye akati pamwe zvinopera. Chakatanga makumbo ake, musoro uchiteera, musana uchiteera. Apa kana nanhasi hapana chichatofamba, kana kuti baba vacho vachiri papi, havasisina kana nezano. Zvapera. Ndiri kunyepa here mbuya? Dairai imi. Vakatanga nei vachirwara? Vanhu vakatanga sei? Vakatanga, chakatanga kurwadza chii pamuviri wavo? Dai muti handisi kuzviziva kuti havanga vasiri munhu. Vaiti waitwa sei? Ndosaka ndakuudza ichi, vakatumirwa chikara. Chikara ndochavakatumirwa. Iri nyaya yegodo neshanje. Muri kuti ndizvozvo imi hamuzvizive here? Ndozviziva, sandikuti zvisho. Hamuzvizive here kuti mumusha menyu mune zvikara? Aiwa, zvirimo. Hamuzvizive here kuti vakuru vemumusha menyu vakaromba imi? Aiwa, zvirimo, ndozviziva. Hamuzvizive here kuti murume uyu aipomerwa kuromba uyu? Ndizvozvo. Zvino Ndizvechokwadi. Ndinozozvitaura akazviziva timutinzwisise. Aiwa, taurai henyu, saka taura. Ah, Noipomerwa zvechokwadi, inzi vakaromba zvavasi. Hamaizviziva here kuti akapomerwa kuromba Aiwa, takazvitaura. mumusha, kunzi akaromba chaizvo? Hamaizviziva? Taizviziva, ndozvaitaurika. Zvino Asi hatina kuzviona here. Ah, kana musina kuzviona, muri kumirira kunzwa neni hani mauya pano? Tauya pano. Munoda kuzvinzwa nani? Nemi. Zvekuromba kwemunhu, kana iwo urwere hwacho, mama muchimbonditsanangurira, mama muchinditsanangurira here kuti zvakabva zvazofamba zvakadai, ndobva zvazofamba zvakadai? Pamapinda panapa mambosangana neni papagoni here? Ai. Mambosangana neni pagoni? Kwete, kugambaira vachipinda. Zvino uyu murume uyu wamuri kuona uyu, ehe, kuroyiwa akaroyiwa mukati memusha wake, mazvinzwa? Akaroyiwa mukati memusha wake, asi nepamwe pacho pane pambo pane pamambodaira paya paya kuti ndichibvunza kuti makambotsikawo here munzvimbo dzematare, mambopanzwa? Madaira kuti imese uyo adaira kuti Vanokangana. Nzvimbo dzematare hadzivi. Taitoita navo. Ehe, vasati varwara. Takatanga kuenda matare varwara. Vasati, ehe, vasati kana vanga varwara nguva idzodzo ndodzamakatanga kufamba navo nguva idzodzo, vasati vadii, vamwe varwarapo, ndipo makazotanga kufamba imi mai imi nemurume wenyu. Murume wenyu uyu, ndoda kuti murume wenyu uyu agone kupupura chokwadi chiri pamwoyo pake, ndipo kuti asunungurwa. Muri kuzvinzwa? Mukufamba umu ndiri kuona akanotekaidza mukufamba kwake achiita ari kuda kuzvibatsirawo panhau dzake dzekurarama. Muri kupanzwa? Nhau dzemishando yekwake kuti zvimufambire zvakadini, zvakanaka. Pane paakasangana nezvinhu zvisina kujeka, uroyi hurimo mukati memusha. Nhayo ndidairizve, ini ndini. Chokwadi, kudaira ichokwadi. Sunungukai. Ewe. Kana udairane nemusoro kudai zviri nani. Sunungukai. Nekuti iko zvino ndakatoshatirwa, ndidairei. Musateerere nyaya. Udairwa. Musangoteerere chete nyaya. Wakatanga kufamba uchirwara here? Apa handichaziva, asi kwete. Wakatanga kufamba uchirwara? Mukanzi nachangamire, makatanga kufamba muchirwara here, muchine unobatsirwa, kana makatanga musingarwari? Ah, ndinofanira kunge ndakatanga ndisingarwari. Hameno kamai vacho vanga vachiti aiwa, takatanga kufamba navo vachidini? Vakurwara. Handi zvama muchindidaira ndizvo here? Ini ndakatanga nawo kufamba wakurwara. Dai mati ini. Kwete kutanga kuti aiwa takatanga kufamba wachirwara. Ini handizvo zvandiri kuringidza pano. Ndiri kuringidza kuti murume uyu haana kutanga kufamba achirwara. Pane paakambofamba achigadzirisa nyaya dzemabhizimusi ake. Murume uyu anga asina mabhizimusi. Vanga vasina mabhizinesi. Unga vasina. Ha? Unga vasina. Bhizimusi munoriziva? Vanga vasina basa here ravaiita remaoko? Vanga vasina basa remaoko rimwe ravaiita here parutivi risiri rekubasa kwamuri kutaura kuna naAfghan? Ah, vaishanda kuOriven. Nazvinzwa. Vanzi vashandisa kunosvirwa mafuta ekubikisa. Vachibva wadii? Vachibva vazobuda vozoenda kuMintech. Kui? Mintech. Toi. Vachibva wazodii? Kati. Vachirindira nzvimbo dzinenge dzichishanda. Bva wazogara. Wanga wakushanda nasekuru wahanzvadzi yamai vangu. Vaishanda pai? Sekuru aita zvemastand. Ndomabhizimusi ari kutaurwa. Ini ndinoita kuti munhu azvimonere nenyaya dzake. Ini ndinobvunza. Handiregedzi kudii? Enda kunyarara handigoni. Zvakanaka izvozvo. Ndiwo mabhizimusi. Ini ukanditi ndinyarara ndinoramba ndichitaura. Nokuti vanhu vanofunga kuti zvitoro ndo mabhizimusi chete. Vachena. Murume wenyu uyu ane paakafamba pasina kujeka, muri kupanzwa? Akapiwa mishonga yake yanga isina kudii? Mishonga iyo yakapanduka kare kare kuite nhasi. Yatova nemakore yakapanduka. Mungafamba pano vaenda munonzi muimuya munorapwa vanhu. Muzvipatara. Maenda pamwe. Kana imo mune vanonamatira. Kana imo mune vanosvikirwa. Nhasi aenda panhingi, mangwana aenda panhingi, mangwana aenda panhingi, mangwana aenda panhingi. Murume wenyu zvandiri kutaura panapa izvi izvi anozviziva. Handisi kumupomera. Asi ndiri kutaura zvinhu zvaanoita sei? Ndiri kutaura zvinhu zvaanoziva kuti mafambiro aakaita anomaziva kuti akafamba nepapi. Hongu vapenyu vakanga vakumunongedzera kuti iwe unenge wakadai, asi dzanga dzisiri nhema. Dzadzisiri nhema. Vanhu vanga vakudzorerana vega vega mumusha mavo. Mukaona zvakunzi yako nyoka huru ndo hombe, yangu ndo diki, mirai tione kuti yakakura sei, mirai tione kuti inoruma sei. Mheni yako yaka zvinenge zvaipa. Inorova vanhu ikati hairovi vanhu. Zviri kureva kuti mumusha mevarume ava hamuna kuita zvakanaka. Kungoti badzi havana kubatana badzi, asi mumusha mevarume ava ka inini ndinogona kusara nevanhu vaviri musha imomo. Ndapedza wese kuti pu ndichivaudza zvavakaita. Tochemerawo izvozvo. Chokwadi kudai naamai vangu vanoera shava kudai ndinogona kupedza musha wese kudai ndichitenderera nemusha wese kudai ndichinongedza munhu zvaakaita kuti zvipere. Muri kupanzwa? Kana muchizvichemera hazvinetsi, musha wese ngauchene. Musasiya musha uine tsvina nekuti muri kubereka vana venyu. Ezvi vana havasi kupinda mudzimba. Muri kupanzwa? Vana havasi kubvisirwa pfuma. Vana havasi kuwana mabasa. Utenda mumusha hausi kupera. Akomana, tinenge tiriko here kwamune muchiita zvinhu zvenyu izvi? Nawe Robert unenge uriko? Handinenge ndisiri kuchakati. Ndiwe unenge waperekedza iwe. Ndiwe usarambe. Kwavanoenda vega vanoverera. Kwavanoda kuzouya nevamwe ndokwavanoda kubuda pachena. Kana zvakomba kudai manje vanoti ah. Munopura kuita zvakanaka chaizvo chaizvo. Mazvinzwa? Munoita zvakanaka chaizvo chaizvo. Muri kunyatsonzwa chiiba. Ndingonzwa muwest muchitsika nekusasa. Tamboti wane kana zana pasina. Badzi. Ndingati zvima Amai vanonzwa chii baba tsanangurai. Nemusoro chekuteka chiriko kana wabva kugwina uzingatogwina last week saka pfungwa dzinenge dzisingato. Hanzi vanogwina saka vakambogwina svondo rapfuura iri saka hanzi kana vakambogwina pfungwa dzavo njere dzinobva dzarasika. Saka muri panguva yakaoma. Sekuru. Muri panguva yakashata. Hazvina kunaka kuti munhu agwine. Mukomana uyo wakauya naye paya aigwina. Pane mukomana wakauya naye aigwina. Muri kumuziva? Wati akazotaurira kuti enda unotora hama uya. Aiti mukoma kana kuti munin'ina tazomusiya ari kubasa. Achagwina. Eh, hai. Akatodzoka Aiti ari achiita kuuya rwese. aiti ari handizoti chamisa chii. Munhu akadzoka kuno ruviri rwese. Akadzoka. Ruviri rwese. Ndo pandiri kutaura kuti achagwina here? Haachagwini. Munhu akauya kuno ruviri rwese. Aiwa tinotenda. Munhu akutofambira kuda kuita muprofita. Akutoda chechi. Munhu akutoda chechi. Akuda kutokuita yake chechi pamba. Oh. Akutoda chechi. Mwana uyu. Ndine vanhu vangu vandinoitoitira pamba svondo yega yega. Saka ndosaka vakuverera kavachiuya Ah. unoona kana zvanaka. Uchaziva zvipi. Ndiwo unenge watowarema. Haachatauri kuti zvinhu Chii zvaapakati. chaunenge uchataura ipapa haachatauri ba. Aiwa tichanobatsirwa ikoko zve. Handito zvako. Ah. Vakomana, dambudziko rinopera. Imimi muri pakati apa. Mune zvenyu zvinokunetsai. Ndizvozvo. Dambudziko randandichitaura pano nemiwo muri murwere. Ndizvozvo. Azvinzwa? Nemiwo muri murwere. Asi ndoda kuti imimi kana muchirarama mukati medzinza rekwenyu mumbobata apa. Apa. Rambe Apa. Mana mafira kureva. Mumbopaitai muchipavhara. Mazvinzwa? Munofira mahara. Chokwadi. Nevamunotaura navo vacho hamuzozivi kuti uyu ndiani uyu ndiani uyu achazofunge uyu achazoita sei. Eh, asi munobatsirwa. Vana kumhuri uko hakuna kumira zvakanaka. Ndizvozvo. Musha wese wakaita chamupidigori kudai. Makumbo ari mudenga. Ndizvozvo. Hakuna chakanaka ikoko. Nevana vangani munhaiwe? Ndasara ndine four ndine vana ndashaya. Zvaambuya. Vasikana vatatu mukomana one. Muchingopumiwa mese nehanzvadzi yenyu muri vaviri ivava. Eh. Nenzi muri varoyi. Eh, ndizvozvo. Imi chamunopumirwa ndechekuti makatemwa nyora kumusana kwenyu. Kwamunonzwa kuchivava muchinanairwa kumusana. Eh, ndizvozvo. Eh. Saka pachidimbu ndiri bviswai nyora dzekuroya badzi. Ndizvo ndikutaura. Sanga tayozobatsirwa kunoko. Munadzo nyora dzacho. Eh, ndokachizarwa apa. Handada kuti mbotsindira akazotaurwa nachana. Aiwa ndizvozvo ndinotaurwa kakawandisa. Badzi. Ndizvozvo. Ndizvozvo. Badzi. Ndoda kuti wa upenyu hwevana nehwavo huende mberi. Mangwana tozouyawo tichinzi aiwa tisu takazombouyawo gore rakati tichibatsirwa. Aiwa zvanaka. Badzi vanhu chavanonetsera havazonotauri badzi kuna Robert baba. Vanenge vaku vanenge vakutiza. Tiza. Asi pavakauya ndivo vakamuratidza nzira. Handiwo ndiwo unoratidza vanhu nzira. Endai nepapa. Kana Papa papa vakuiziva nepapa. havachadi Kana vanhu kutaura. vakuiziva nzira iyoyo. Haya. Vakuita zhamhidigori izvi. Vakupidiguka. Vachiinda panze vachiumburuka nemadhaka. Kana zvaipa. Robert iwe kwawakatiendesa kuye. Hai. Unobatwa zvisiri izvo. Natsai chiraramo. Muda kutaura? Aiwa. Ah, ari kumberi kwenyu. Aiwa, Aiwa ndimi munogara nemihwere. Kana singakanganise maiti kune mwana futi ari kurwara. Maiti Mwana ari pawheelchair. Eh? Ndine mwana ari pawheelchair. Akatanga rezvo. Akagara pawheelchair 2012. Aine 12 years. Chii chakaitika? Apa ndaenda kuchipatara kanzi hanzi ane Duchenne muscles. Hanzi ane? Hanzi Duchenne muscles. Ndoyi. Hanzi tsinga idzi paanokura dzi stretch. Saka dzikasvika pakurema kugara pasi. Ndinofuta ndakasununga aine club. Vazoitwa operation. Wanditi vamwe chete neni paanosvika 12 years achagara pasi asi akazoshaika. Paakasvika 12 years akabva azoshaika. Vavangani vana ivo? Venge vatu wacho ndiye akazoshaika. Ah, zvinokudzwa. Pandichasunungura baba vari baba zvichapera. Muri kuzvinzwa? Ini ndinokutaurirai chokwadi. Ndikakunyenyeredzai hamuponi. Mukufamba imomo handikakunyenyeredzai hamuponi. Ndogara ndichiudza vanhu musapinda mun'anga, pindai mumasvikiro. Munoziva kuti chinonzi svikiro chii? Vakakurira kumusha ndiyani? Ukanga muine sabhuku namambo kumusha mukanzi dunhu harichanayi mvura kana kuti dunhu kana kuti mumba matadza mwana atadza kuroorwa mwana atadza arwara mwana adai dunhu harisi kunaya mvura panoita sei ipapo panoitwa sei vanhu vanoenda kwamambo vanhu vanoenda kwasabhuku munopihwa svikiro nani kana namambo uyezve mumusha nemusha mudunhu nedunhu rinenge rine svikiro repai renzvimbo mazonzi ichiindai pagomo apa pachikomo apa kana paseri pechikomo munoona svikiro iyi kuti senyi zvinhu zvakadai zviri kuitika mumusha akaita chipini ndiani chosvika chipini chobatwa pogadzirwa dzinoita sei dzinogadzirwa musha wotambanuka murume akabata chipini hama dzake dzakabata chipini wekuberekwa naye mukati uyu musha uyu ka Robert unoziva kuti musha uyu ka dai waka uchinzi vakaungana vese kudai ndaigona kusara kana nekana kutadza kusara kana nemumwe chete handizivi zvipini zvoga zvinenge zvichiitika mumusha imomo hezvo maangozvara zvirema ne zvichanzwa veduwe haisi ngozi iri yakadai mvura haisi kunaya mumusha chiindai munonzwa kuti mvura ngeisiri kunaya totaura ka kuti kune munhu akauraya shato eh kana kuti iwe ndiwo wakanotora shato ukaisa mumba Chato ngaende musango zvapera. Ndoo zvatinoita kugadzirisa hakusi kupopotedzana tiri kugadzirisa mangwana muite chiraramo chakanaka nemhuri dzenyu dzamakabereka dziite chiraramo chakanaka haikuona kuita mhuri yekuti pano uri kuchema mangwana uri kuchema imboonanaiwo pakufara kana ini mumbondishanyirawo mukufara haiona kundiona badzi iwowo muringochema badzi hayo ngazvipere izvi uyezve mukawana nguva mhuri yenyu yese inofanira kuungana muri kuzvinzwa here moyera sokoi mhuri yenyu yese mukawana nguva yese inofanira kuungana ndine vanhu wandiri kuda wasiri pano ndokutaura vasiri pano muri kurinzwa imba randokureva sezvandakaita kunze kwamutoko kwamurehwa nevanhu vai ya ndozviri mumusha memurume uyu ndozviri mumusha make vakaungana apa apa munoseka imi munoseka imi zvimwe zvacho zvinonzwisa tsitsi neurombo mune muchizvibatirei zvinhu zvisina nematuro ose mangwana zvozonetsa Ndiani mumwe muzukuru aindibvunza, aiwa sekuru, eh, tabva hedu kuchando, asi ne eh, hatizodi kubata zvinonetsa. Iwe, uri kuona basa randoswera ndakagarira pano iri? Ndingagadzirise dambudziko ndichigadzira rimwe. Mishonga yacho yekurombesa ndoiwanepi ini? Anda kuromba ngaende kunze kumusha uko. Kwamunodzakira kunonzi weiko? Kunoyei kwamunodzakira? Wodeedzera ari ikoko kuti vanamupindura ari kupi? Koko. Hatidi zvevanhu vanotaura zvekuromba. Taurai zvinhu zvinovaka upenyu. Ndozvatinoda. Arwadziwa nemakumbo. Arwadza. Aiwa unopora mwanangu. Mubvunzo. Hanzi bvunzai kana mune mubvunzo nezvichemo kana muinazvo chemai. Yanguva yenyu kutsanangura zvamuda kutsanangura. Baba, hanzi mune mubvunzo here nachangamire maererano nematambudziko amuri kusangana nawo? Ah, mubvunzo iripo but kukanganwa manje. Okay. Eh. Alright, bvunzirwai naadzimai. Adzimai, pane mubvunzo here wamuinawo kuna sekuru maererano neurwere nezvamunoziva zvinoitika pamurume wenyu nekumhuri yenyu? Mhuri yangu haisi kuenda kubasa. Inini kuti ndichishanda nedambudziko Ndazvitaura ipapa kare izvo. hariite. Hapana mabasa. Isai mubvunzo yandisina kutaura. Hanzi Zvevana pane kushanda zvasiiwa. ndataura kare. Zvese zvataurwa nachangamire vanozvipedza asi kana pane zvavasiirirawo pakutsanangura kwavaita bvunzai asi zvese zvataurwa nachangamire musazvibvunze nekuti vanozvipedza. Eh, tete, mune mubvunzo here kuna changamire? Bvunzai. Inini ndine dambudziko hombe chairo vana vangu baba vakashaya vana vangu kana kuroorwa hapana vari kungotambudzika. Tazvitaura kare izvo. Ndakuti mukutaura Taurai, taurai. Taurai. ndakuti pamukutaura zvokumusha kwandakaberekwa. Takwenyu kwamuri mimi. Ndodambudziko randinaro mhuri yangu neni tiri kungorwara handisimbonyatsonzwisisika kuti chii. Ndikaenda kuhospitari kwaunzi ropa ishoma saka handisinatsonzwisisa kuti iropa here rinondikonzeresa kudaro kana kuti chii handisinatsonzwisisa urwere hwacho. Ndipo nana pandakamboenda kwadhokota kuti zviri nani ndakapiwa mapiritsi panzi ropa ichi zviri nani nechingodai nemusoro shu ndonyanya kundirwadza futi nezvo ndinochema makumbo ai chiwewe ichi. Ai ndoramba ndangotarisa vanhu zvangu. Ndava nekuti zvavari kundiudza ndini ndambovaudza kuti muri murwere. Aiwa ndakutsanangurwa pamarwere. Zvevana zvekusaroorwa kwevana zvekushaya mabasa kwevana Ehe. ndini ndazvitaura. Ndizvozvo ndimazvitaura. Ndimataura. Chasara kubatsirwa kwazvo. Ndakubatsirwa saka tauya kuti tibatsirwe chokwadi. Saka Naye nyora inondinetsa inondivawa yamataura iyi. Hai. Ticharamba tichidzokoredzera inonyadzisa kuramba tichitaura. Bvunza hako so. Ndanzwa vachangamire vachiti vanenge dai zvaibvira imimi ana musoko mabatana kuti muuye kuno. Vamwe vasipo vangani? Mumba mavo. Eh. Vakomana 3 basi. Vakomana vangani? 3 vasazara 4. Kosa vakomana 4 nemusikana wana. Saka takambofonera mumwe wacho anotedza nevava ndofunga aiti ndikatsvaga mari ndinouya haa aregera anoda mari haiya haregedzi. Saka mari yebhazi kuyaita tasaura. Tofunga nyamini. Ko vamwe vacha? Apa takakanganisa hatina kuvaudza. Aiwa, alright, ndizvozvo. Ndiri kuti mabva muno mudare. Munokwanisa here kuva tapinda mudare asi changamire vati zvinoita here kuti tiuye tiitirwe dare pamwe chete semhuri? Ya tinovaudza. Handiti? Izvi zvakanakira kuti vakazozviona izvi ivo vasipo vanogona kuzofungidzira kuti makanga maakuita zvinhu zvenyu mega. Mega. Saka muchibva pano muvaudza pataenda kuchangamire vati imimi hamukwanisi kuuya moronga mazuva neapa dhuze dhuze apa maviri kana matatu mobatana modzoka muno semhuri zvinokwanisika Newe kuitika. newe newe. Zvimurewa here? Unenge uripo. Uya anouya anouya zvozvo tidai Wakuramba takazviziva kuti mutu. ndizvozvo aite kureta mari yekuuya kumusha. Handiti Akutambudzika nenyaya yemukoma wake zvisingaiti. handiti saka Chero chiitai chauzogara. muite sebatane imana sokumhuri dzemhuri zvakanetsa. Tinotenda nana baba vedu vakaromba. Musi wacho unonogara akagara ipapa iye uya kune hama dzake. Wesoko here? Zvimukanya. Uri mukanya? Aiwa ipapa muri hanzvadzi yangu. Ai hamusi kunzwa zvekutaurwa neuyu. Eh. Hanzi musi wacho hanzi chirume ichi chakuramba hama musi wacho iwoyo uyu hanzi anenge akagara uku achiita hanzi chivhitivhiti anenge akatarisa iyoyo. Makabatana nehama. Akabatana nehama. Hanzi mune makabatana nehama. Nehama. Matara anofanira kutsamwa. Tikatsamwa zvinofamba. Unga angabatsirwa muno takagumbuka muno. Tashatirwa zvedava vana ava batsirwa. Vanokubaya ningini tsono dziya kuchipatara vanenge vaitosekerera asi muchirwadziwa. Manje muna hamuna chiri kurwadza. Hapana chiri kurwadza hii hamuna kubatsirana zvakanaka zvakasununguka. Aiwa ndoimba ini pangu ndapedza. Tunhu twese hai handina pandasara nakwini ndakutoda vamwe. Moti unondirindira zvinya. Hanzi mochimirira henyu kumotanga kubatsirwa. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.